tiri kuda kuita Pythagoras theorem. Saka Pythagoras theorem is part of a topic inonzi iyo trigonometry. So trigonometry ndio inotipa chi? The Pythagoras theorem. The Pythagoras theorem. So what is trigonometry? Trigonometry, this is the study of, and the mathematics of triangles. Saka zvese zvine chekuita nematriangles zvinostudiwa under trigonometry. Saka trigonometry is a branch in mathematics. Pythagoras theorem is a sub-branch in mathematics. Understand? So kana tichita Pythagoras theorem, what we should be careful of, chekutanga ndechekuti, our first fact ndeyekuti Pythagoras theorem kana kuti vamwe vanoiti the Pythagorean theorem. The Pythagorean theorem inoapply only to right-angled triangles. To right-angled triangles. This takes us to different types of right-angled triangles. So tikadai so much. Chii chinonzi right-angled triangle? Saka right-angled triangle triangle yekuti two of its sides they meet perpendicularly. Ndo chinonzi right-angled triangle. Saka tiri kuti for a right-angled triangle, two of its sides meet perpendicularly. And so what does it mean kana chiti two of its sides meet perpendicularly? What it means is, tikada kuita an illustration panapa. This is our right-angled triangle. Saka chinonzi right angle is this 90-degree angle. Saka iyi ndo inonzi right angle yacho. A right angle is 90 degrees. Saka tikaita triangle yekuti two masides anosangana at 90 degrees. Triangle iyoyo inonzi a right angled triangle. So in this case, side rino iri side iri neside iri zviri kusangana at what? At 90 degrees. Urikuzviona? Side rino iri neside iri zviri kusangana at 90 degrees. Izvozvo ndo zvinoita kuti triangle ive right angled triangle. Tiri panapa manje, there's something we should also know. Chimwe chatinofanirwa kuziva ndechekuti kana takatarisa a right angled triangle, for example inoi yakadai so panapa 90 degrees. Side rino iri ndiro the longest side. At all given times, this side is the longest side. But the longest side on a right-angled triangle has a special name. So this right angle is 90 degrees. The longest side on a right-angled triangle has a special name, not special term. That term is hypotenuse. It is called the hypotenuse. Like this. So chatatanga kuita panapa. Taita identify the right-angled triangle. So what is a right-angled triangle?
tati triangle yekuti tikatarisa ma-included angles ayo tinowana 90 degrees. And tikava netriangle yekuti tikatarisa maangles ari mukati kana chiti included angles tiri kureva angle inoyi, iyi nethis angle. If one of the included angles is 90 degrees, zvoreva kuti i-right angled triangle. So chatinotanga kuita before tafunga kuaplya Pythagoras theorem, kuziva kuti Pythagoras theorem inongoshanda kuma-right angled triangles chete. Taziva kuti Pythagoras theorem inongoaplya kuma-right angled triangles, tinofanirwa zvakare kuzogona kuziva kuti chinonzi right angled triangle chii. You see? Chinonzi right angled triangle ndechekuti tikatarisa maangles ari mukati metriangle yacho, one of them should be 90 degrees. So tagona kuidentify the right angled triangle, chatazoita panapa chekuti ta-identify the hypotenuse. Ndochimwe chakakosha futi. We should identify the hypotenuse. So what is the hypotenuse? The hypotenuse is opposite the 90 degrees. Ndochinonzi hypotenuse. Hypotenuse iri opposite 90 degrees. Muri kuona 90 degrees inoyi, hypotenuse inenge iri chi? Opposite. Saka dzimwe nguva matriangle edu anouya in different shapes. Inogona kuuya yakadai so, yobva yaiswa 90 panapa. Youya kana kuti yakadai so, yobva yaiswa 90 panapa. And youya futi yakadai so, yoiswa 90 panapa. Saka tazvionaka kuti right angle triangle noti mukati mune 90 degrees. Kwa hypotenuse ndeipi? Panapa tongoti ndiyo A, EB, EC. Panapa pa A hypotenuse ndeipi? Which is which one? Iyi ndio inenge iri chi? Hypotenuse. Tinoishorta na HYP. Ko panapa? Ndabva ndainongedzera hypotenuse. Ko apa? Kunoko. Hypotenuse. Saka in all cases, iri opposite chi? 90 degrees. Iri opposite chi? 90 degrees. Iri opposite chi? 90 degrees. And saka tiri kuteya hoko dzePythagoras theorem. Izvi ndizvo zvinhu zvakakosha izvi. Alright. Saka the Pythagoras theorem is named after Pythagoras. Itori zita remunhu. Pythagoras was a Greek philosopher and mathematician who discovered something. Saka chii chinombonzi Pythagoras theorem? Kana tichida kunyora the Pythagoras theorem yacho, so before tainyora ndoda kuti mungoziva kuti a theorem, this is just a framework of ideas, a skeletal framework of ideas. So theorem netheory zvakafanana. Tiri kuti Pythagoras akadiscover something, ndobva achiisa into theory, akaita frame maideas ake. So what is the Pythagoras theorem? Saka Pythagoras theorem yacho ndoda kuisa mubox kuratidza kuti yakakosha. Pythagoras theorem inoti iyo, the hypotenuse squared is equal to a squared plus b squared. So tine triangle yakadai so. And hypotenuse ndeipi? Iyo. Saka hypotenuse kunoko. Panapa pakunzi chi? A, apa pachinzi b. Saka hypotenuse squared iri equal to a squared plus b squared. Ndozvinotaura the Pythagoras theorem. And it's very important. Alright, saka kana tatodai so, tinenge tatochovha. We can now actually do an example. Saka example 1. Kandinyore in this color kuitira ushu. So example 1 yakati iyo,
calculate the length of the third side on the triangle. So yakati calculate the length of the third side on the triangle. The triangle yacho yakabva yaiswa yakadai so. Ndozvakaita triangle yedu izvo. Tinoona sei kuti i-right angled triangle? Tinoona sei kuti i-right angled triangle? Good. Tinotarisa 90 degrees iri mukati. Taona kuti i-right angled triangle. Tinoziva sei kuti hypotenuse ndeipi? Kureva kuti hypotenuse ndeyanapo 13 centimeters. Saka zvatinoita manje kana uchisolva zvinhu zvine formula and Pythagoras theorem maybe tasina kuzvitaura inoshandiswa kutsvaga the missing side on a right angled triangle. The Pythagoras theorem pataitaura panapa taintrodusa pano and this Pythagoras theorem inoshandiswa kutsvaga the missing side on a right angled triangle. Ndo basa rayo. Kana right angled triangle ine missing side tinoshandisa chi? The Pythagoras theorem. Saka panapa tine missing side. Tiri kuroona here missing side. Okay, tiri kuroona here missing side. Saka tanzi calculate the length of the third side on the what? On the triangle. And so tiri kuona here kuti the missing side nderipi? Rakanzi a centimeters. Kureva kuti iri ndo missing side iri. Ndi a. I'm sorry, ndi a. Handika. Saka kana tichiita zvinhu zvine formula, zvatinoita tinotanga tanyora formula yacho. Inoti chi? Hypotenuse squared is equal to chi? A squared plus b squared. Tanyora formula yacho tobva tasubstituta. Kunonzi kusubstituta kureplace. Saka hypotenuse tati ndeyani? Saka 13 squared. Handika. Is equal to, ko a ndeyani? Ndiye watisiri kuziva ushu. Because chinonzi a, b angori masides ari kugadzira hypotenuse. Kana kuti amwe masides e-right angled triangle. Saka ngatingoti a ndo yatisingazivi. Saka inoramba iri h squared. Padati plus. Ko b ndeyani? Saka inge iri 5 chi? Squared. Handitika. Chii chinonzi 13 squared? Chinonzi 13 squared kuti 13 times chi? Times 13. Vanhu vakanda vanoita mistake yokuti 13 times 2. Tadaro. Can we multiply this? What is the answer? Panapa multiply per side. Good answer. Are you sure? 0 panapa. 3 times 1 is 3. 1 times 1 is 1. 3 times 3 is 9. 3 times 1 is 3. Add 0 plus 9 is 9. 3 plus 3 is 6. 1 plus 0 is 1. Mama to 131. Hazvidi kudaro. Hazvidi kudaro. All right. Kureva kuti panapa ndiyani? 169. Handidi. Iri equal to a squared plus 5 times 5. Kuti 5 squared zoreve? 5 times 5 ndiyani? 25. Todai so. Handitika. Isusu tiri kutsvaga ni panapa. Tiri kutsvaga a. Tiri kutsvaga a not a squared. Saka kuti a yasara ari ega uku. Tinofanirwa kuita sei? Tinofanirwa kutransfer 25 kuti auye kunoku. Saka kana tikatransfer 25 zvinoitika pakutransfer ndezvekuti ikajamba icosine inochinja arithmetic sign. Saka sign ya 25 ndiyani? Ikajamba inosvika iri chi? Saka panapa inenge ya 169 minus 25 iri equal to chi?
2a squared andika. Alright, saka uko kurough paper kwedu, saka tikati 169 minus 25 and 9 minus 5 ndeyani ndi 4 ko 6 minus 2 ndeyani ndi 3 then 1 minus 0 ndeyani ndi 1 kureva iko kuti panapa tinenge tiinani, tinenge tiina 134 ndizvo. Saka 134 iri equal to chi a squared, sorry anoita sa9 ndi a, saka itogona kungenyora yakadai so a squared iri equal to chi 134 iripo squared kuti tangoinyora takaipidigura 134 andika. Saka isusu tiri kuda kutsvaga a, hatisi kutsvaga a squared. Saka kuti asarega tinointrodusa chi square root panapa, tointrodusa futi chi square root kunoku, nekuti zvataita kuleft tofanirwa kuzviita futi kuchi kuright, zvataita kuleft hand side tofanirwa kuzviita futi kuchi kuright hand side. Saka panapa zvatatoita zvoreva kuti tichangosarwa nani na a ega is equal to, what is the square root of 134? 169 minus zvinoitika muAfrica zvakaoma mukuru wangu. Panapa ndiani apa ndi 144, 6 minus 2 was 3 ndi 4. Panga patoitika a very serious arithmetic error, kureva kuti panapa neapapa handiti tofanirwa kumeka sure kuti hatiti maerrors akadai. Saka pai 144 panapa futi chi 144 andika. Saka what is the square root of 144? Good. Saka a ari equal to chi to 12. Saka panapa taona kuti a ari equal to chi to 12 centimeters. Saka muri kuona here kuti hypotenuse remains the longest side on the right angled triangle, because a ndi 12 then panapa ndi 5, saka apa ndeyani 13 andika. Alright, let us do other examples, my dear brother. Example toda kuita example 2 and so ndinongobatanidza ndina space, saka ndinongobatanidza. So example 2 ndakutoinyora panapa, ndikanyora neimwe color zvinooneka kuti zvakasiyana. So example 2 yakanzi calculate the value of c. Calculate the value of c. Over paiswa triangle yakadai so. So can you calculate the value of x? Ite Mogaton. Handotanga ndanyatsa kuidraw zvakanaka hangu sa. Draw zvakanaka. Ona. Okay, it's fine. X is equals to 5, that's correct. You did well, brother. Saka panapa tinoweka say ngati say. So tanzi calculate the value of x and saka tinotanga isusu nekunyora chi the theorem hypotenuse squared inenge iri equal to chi a squared plus chi b squared. Saka hypotenuse yedu ndeyani ndi x, saka x squared iri equal to a squared ndeyani, saka a tengeta kuti chi ndi 3 and 3 squared. Isai mabrackets aya akakosha. Saka teta kuti 3 squared plus chi 3 squared plus b yedu ndiyani 24 centimeters. saka inenge ya4 chi squared. Saka panapa tiri kuti x squared iri equal to, what is 3 squared? 3 times 3 ndiyani ndi 9. 9 plus 4 times 4 ndiyani 16. Saka panapa what is 9 plus 16? 25. Kubvisa ka to the power 2 tinointroduce chi square root. Saka panapa x iri equal to chi 5. x iri equal to 5. Ritese. Saka yapera iyi.
Ngatite imwe example. Example yedu iri kuti calculate the length of PS. Yava example 3 ke. Kwanzi calculate the length of PS. Calculate the length of PS. Tatapiwa shape yakadai so. So we need to solve this question. How do we solve this question? How do we solve this question? You calculate the length of PS. Yes. Tutanga tsvaga hypotenuse side. Ipi yacho hypotenuse? Ikunanga PS ichisangana neangle ina R. Iyi hypotenuse ya PR. Yeah, Ngatiti ish ndi y. And satoda tsvaga hypotenuse ish ndo hypotenuse yatoda kutsvaga. Usiri kuitika pane zvekuti ma right angles ari 2 abatanidzwa. Saka tikawana hypotenuse ish, hypotenuse iyi inenge iri rimwe side ratriangle PRS. Saka panapa tinenge takuti chi? Tokunauya panapa toti consider PR. Satoda tsvaga PR. Handika. Saka kana triangle yedu takaipiwa yakadai so, tinogona kunyora the Pythagoras theorem in a special way. Tinoziva isusu kuti hypotenuse yetriangle PQR. Saka kana chiti triangle PQR, ndiri kureva triangle ino ishi pati. Murikuona? Saka hypotenuse yetriangle iyi inenge ari PR. Saka teta kutonyora takati PR squared is equal to PQ squared plus QR squared. Mazviona? Ndo manyorero atinenge takaita. PR squared ndiyo hypotenuse iri equal to PQ squared side iri plus QR squared side iri. You see? Saka manje teta kunyora isusu takuti chi? PR squared iri equal to PQ squared ndiani? Ndi 3 squared plus QR squared ndiani? Ndi 2 squared. Saka PR squared iri equal to 3 squared ndiani? 3 times 3 9 plus 4 times 4 ndiani? 2 times 2 rather ndiani? Ndi 4. 2 squared. Saka PR squared iri equal to 9 plus 4 ndiani? Ndi 13. You see? Kana tichida kubvisa pa 2 kanaka tinoendrochesa chi? Square root kunoku. Toisa kuti chi? Square root uku. Saka PR inenge iri equal to chi? The square root of chi? 13. Handiti? Saka panapa apa pana chi? Pana 13. Mazviona? Saka manje zvatakuda kuchiita panapa ndezvekuti takuda kuchitsvaga chi? For this triangle ish. Yandiri kushedha panapa ish. For that triangle. But for that triangle tinoiwana sei? Muri kuzoona here kuti pa triangle inoi tikazoti consider maybe tikazoti consider PS ando yatiri kutsvaga. Saka PS ingeri chi? Muri kuzvinera kuti PS i hypotenuse yetriangle yandaisa in this color. Saka PS squared inenge iri equal to chi? PS squared iri equal to chi? PR chi? PR squared, don't forget, plus chi? S squared. Yebo. Saka PS squared iri equal to PR squared ndiani? Inenge iri chi? Panapa square root ya 13 apa. 13. Saka inenge iri the square root of 13 squared. Maona zvaitika. Because patacalculata PR taona the square root of chi?
13. Saka pair ngari square root of chi 13. So the square root of 13 squared plus rs ndiani 6. saka ingeri chi 6 chi squared. Anditika. Alright, chisina space panapa. Saka s squared iri equal to what is the square of the square root of 13? Murikuzonero tapa panongobuda pari 13 because kuisa square root 13. I mean utitese here. Alright, 13 plus 6 squared ndiani 36. 36 and Apa ndamanya zvangu but ndakasanya but 13 ni square root apo. 2 yazosara sei? Yasara pakuti remember kuno tatisusu kana tichida kubvisa square root. No, kana tichida kubvisa square root tinointroduce chi right ngandidai so. Tsvake example. Panapa katanga tichida kubvisa ka square kataintroduce chi square root. Saka kana tichida kubvisa square root tinointroduce chi square. Saka square ndo katua ka square root ndo aka. Mapaona. Saka ndo zvangoitika panapa. Kureva kuti tasarwa tina ps squared is equal to 13 plus 36 ndiani answer 49. Kana tichida kubvisa to the power 2 tinointroduce chi square root. Patointroduce futi chi square root. Saka zvaita kuti panapa ingosara iri 13 inhau yekuti square root na to the power 2 zvasangana. Saka zvakanzelana. Handiti? Saka panapa tosarwa tina ps is equal to square root ya 49 ndiani. Saka ps ndiani ndi 7. Yatopera. Saka dzimwe nguva havaunzi zviri direct ziye zvakapindana pindana sezvakaitika. So for your homework ndoda kuti muite a b c d. Kaona mukamagona ari 4 aya hapachisina kweseni yePythagoras ichakubvarai. Okay, so this is the homework yataita topic Pythagoras theorem. So if you want an assistance in O-level mathematics, or if you have questions pertaining this topic yatabva kuita, or you want extra lessons, extra assistance in O-level mathematics, you can get to me on this number +263 Zimbabwean code 7104695150. Kana tiri muno mumusha data ngoti 0710469150. Preferably WhatsApp. Otherwise, thank you for your attendance and take care.